tenda mwani chikuru masikata mwani wakanaka Again, kurembe kusukira ikugeni First Samuel chapter 3. First Samuel chapter 3 from verse 1. The boy Samuel ministered before the Lord under Eli. In those days, the word of the Lord was rare, and there were not many visions. One night, Eli, whose eyes were becoming weak that he could not see, was lying in his usual place. The lamp of the Lord had not yet gone out, and Samuel was lying down in the house of the Lord, where the ark of God was. Then the Lord called Samuel. Samuel answered, "Here I am." And he ran to Eli, and he said, "Here I am, you called me." But Eli said, "I did not call you, go back and lie down." So he went and lied down. Again the Lord called Samuel, and Samuel got up and went to Eli and said, "Here I am, you called me, my son." Eli said, "I did not call you, go back and lie down." Verse 7. Now Samuel did not yet know the Lord. The word of the Lord was not yet revealed to him. Not it matter. Now Samuel did not know the Lord. The word of the Lord had not been revealed to him. It's 1 Samuel 3:1. The boy Samuel ministered before the Lord under Eli. Not Eli. He ministered before the Lord under Eli. Verse 7, and the word of the Lord was not revealed to him, yet he was already ministering without revelation of the word being revealed to him. Samuel, why should be Bishop Balance? Verse 1. Verse 7. Samuel anakunge asiba mwari ilo rishiti aishumira yasikazi. Quite interesting. How could it along those lines? That's what is knowledge, revelation, experience. Knowledge, revelation, experience. These are three dimensions. In the things of God. But today I want to teach only about three that God has shown me. There are things you only learn when you acquire knowledge. And there are things you only learn by acquiring knowledge from those who got the experience. There is a dimension beyond the revelation when God grants you mercy or grace to know certain things. Listening kuti uri mudiki uri mukuru Jesu unoti vanhu vanonditani Peter paanoti uri Mesiya mwanakomana waMwari Jesu anoti nyama neropa hazvina kukuzivisa, which means pane kumwe kuziva kuri palevel yenyama neropa. Izvo zvinhu zvaMwari. Jesu paanoti kuna Peter nyama neropa hazvina kukuzivisa, hazviburitse kuti nyama neropa inogona kushaisa kuziva. Jesu anotobudawo pachena kuti kunyama neropa kune imwe knowledge iriko. But this kind of knowledge, my Father had revealed this to you. Saka Peter wakataura by revelation. Peter wakataura by revelation. So Pano Mkomana Samuel, he ministered before the Lord under Bishop Eli. 1 Samuel chapter 3 verse 1. Verse 7, look by that. He did not know the Lord, but he was already ministering without knowing. It's more about our time. Chinonzi kingdom chiri different nechinozi church. Saka uchiona kuti Mwari pavakatanga kutsvaga munhu, vakatsvaga munhu ari mugarden, but vachitoti uripi. Kwete abuda achiri mugarden, but vachiti Adam uripi. Kutsvaga kwaAdamu haisi nyaya yekuti he was absent. He was present physically. He was absent spiritually. Why? God is a spirit. Mwari mweya. So Adam paakaita fall short of the glory in sin. He was now missing spiritually, but he was still present physically. Saka Mwari havana kutanga kutsvaga munhu nokuti munhu abuda. Vari kutsvaga munhu nokuti haasi kuvateerera, saka abuda mudimension yekuonana naMwari. Saka uchiona kuti nanhasi Mwari achiri kutsvaga vanhu ivi vari kuchechi. In life
vachiita kuti crusade inofanirwa kuitwa panze zvatowesi ida kuitwa nemukati nokuti kune vanhu varimo vari kutsvagwa futi. They are ministering to the Lord, but they don't know the Lord. Amen. Yabuda pachena kuti Samuel was a small boy. Wairara pedyo neareka yaJehovha achishumira achiita basa mutemberi, but asingazive Mwari waari kuitira basa, but achiita basa. Proof yekuti anga asingazivani naMwari uyu, Mwari vakazomudana Samuel, iye ndokubva amhanya kuna bishop, ari kushedzwa naMwari, ari kunzwa munhu. Zvoreva kuti zvinogona kugona futi kuva the opposite, kuti munhu achitaura newe unogona kunzwa futi Mwari, iye ari munhu. Ogoita paunozonzwa munhu, iye ari Mwari. Okay. Vanhu pavairamba vakadzi, Jesu auya vakaenda vakati, Ishe, Moses waititendera isusu kuramba vakadzi tinyora madivorce certificate, imiwo munoti kudii? Jesu ndokubva ati, hazvina kudaro kubva pakutanga. Chakatanidzwa naJehovha kuna unochiparadza. Moses wakataura izvi, aona kuoma kwemwoyo yenyu. Aona, kuona is observation, haisi revelation. Kungoona kuti vanhu vakasarambana vanourayana. Vane hasha stirikisabira kuti kuvatendera kuti kuti vachirambana zvavo. Vozokatolambidza mwaanofira mahari. So, observation yaMoses ndiye akaona akapa law. But nekuda kwekuti vanhu ava havanzwe Mwari, vanonzwa Moses, vakafungidzira kuti ndopfungwa yaMwari. Saka vakarambana, vakatotsika patsamba idzodzo dzekurambana. But pakauya Jesu, they were shocked kuti Jesu anoti Mwari haatendere kurambana, iye Moses aitotinyorai madivorce certificates. Zvoreva kuti people, they can come to church without knowing God. They can participate in the things of the church without knowing God. They can be part of the pastoral leadership without knowing God. Ukaona murume anonzi Nicodemus aenda kuna Jesu usiku. Nicodemus was a teacher who does not know, but he was a teacher. Saka paakaenda kuna Jesu ashumirwa naJesu, Jesu akatovhunduka kuti iwe uri mudzidzisi but hauzive. Zvoreva kuti kumwe kwatinoti kuziva kuri muklasi yekusaziva kana kwaapamberi paKristu. Nicodemus was a teacher, but akaenda kuma extra lessons usiku. Ndoimwe problem yekuti ukasatsvakawo Mwari ukaita wokutsvagirwa, ukatsvagirwa naNicodemus kana akaita mamwe lessons usiku, haazokuudzai masikati kuti hapane zvinhu zvandakadzidza. Anongorova ega, unokuvara. Icho chakamupa kuenda usiku kuitira kuti musazive kuti ane kumwe kwaari kufundawo zvavo. Kune information yaari kutora. Ende kuenda kwake usiku was a sign yekuti knowledge yainayo ichiririma. Is not yet in light. He's still walking in darkness, but people have called him a teacher. Samuel was ministering before the Lord. 1 Samuel chapter 3 verse 1. He was ministering before the Lord under Bishop Eli. Verse 7. And he did not know the Lord. Yes. Yet he was ministering to the Lord. Amen. Without the Lord. Amen. Proof yekuti haazive Mwari iye ari muchechi. Mwari pavakatanga kutaura naye akanzwa munhu. Akamhanya kuna bishop akati mudhara mandidane. Bishop akati aiwa dzokera unorara futi. Akashedzwa kechituwa akamhanya mudhara mandidane zvikanzi aiwa dzokera ndisiriri. Unoona kuti mukomana uyu ari active naturally, but haasi active spiritually. Nokuti chinofanirwa kuita kuti afambe achipo, but ari kutofamba. Ari kuenda kune umwe munhu kunoti ari active. Chaasina experience yaBishop. Bishop haasi kufamba, haasi active. But ndiye akatomuudza page 3 kuti ndimwani vari kukudana. Uri kuonera kuti ari kudanwa, haaziva ari kumudana. Asiri kudanwa ndiye anoziva kuti dzadanwa. Ari kutaurwa naye naMwari ndiSamuel. Asiri kutaurwa naye ndiEli. But Eli asiri kumbonzwa Mwari, asiri kutaurwa naye. Ndiye anogona kuudza munhu ari kutaurwa naye kuti ndiye Mwari wacho iye. This time ukashevwa usatombomhanya izwa. The problem sometimes in youth we are active, but we like to tap into the experience of the elders. Amen. Youth in a Simba, active, but there are things of God you only know from the elders, from those who have got experience. I know. Yes, now, it's not about experience, but experience is part and parcel of the thing. Statement yakafana Jesu paakaedwa akati munhu ararame nechingwa bedzi asine shoko rokuda mumuromo maJehovha. Statement iyo yaikanzwire chingwa kuti hashimo, kuti bedzi kungoti chine kapesente
Bakudaka chingwa saka kuti chingwa bedzi akusi kuti chingwa china basa. Ngoti ochirimo katika portion kacho kadikiwa. Katika dikika vanogona kuti munhu arove pasi. Hallelujah. Samuel was ministering before the Lord. Verse 7. And the Lord was not revealed to him. Janaka revealed the Lord to Samuel, the bishop, Eli. Eli wacho mwari havasi kutaura naye. Vakambotaura naye. Saka by experience, anotoziva kuti kuona pana achingomhanya achindinetsa ndimudhara ari kutaura but mpano uyo asati akuziva Mwari but ari muchechi. Amen. Tine vanhu vari kumhanya muchechi vasingamuzive zvachose vanotoda kutogadzikwa pasi nevanhu vasekumhanya. Nokuti zvinoita kuti Samueri amhanye hazvino kuti ari active, ari ignorant. Nokuti dai aiziva kutaura naye hapana ndidzi yekumhanya dai rauri ipapo. Amen. Kumhanya kuita Samuel achienda kuna bishop kuti mandidani anitenge munhu ane simba stiriki. Gamba munhu asiri kuziva chaizvo. Nokuti ari kumudana wacho hadi kuti umhanye ari kutaura saka Eli ndiye akati this time wakakudana unoti taurai muranda wenyu akateerera. Amen. Eli haasiri ada kupiwa message naMwari. But Samuel haagone kuzoreceiva message yaMwari kana asati atanga kureceiva knowledge ina bishop Eli. Nokuti message inoda kupiwa Samuel ndeyekuti Mwari vari kuda kudhila nemba yaEli. Vana vake Hofni naFinehasi vane upombwe hwavaita pachechi nezvakaipa. So God is about to punish the family of Eli. Saka message inoda kupiwa Samuel ndeyekudhila nemba yekwaEli iri wrong. But ikoko kuri wrong. Wrong kutorwa information iri correct kuti azonzwa information yaari kufanirwa kupiwa. Nokuti mukomana uyu information yaari kupiwa ine chekuita nehutera kana kuti kukanganisa kana kuti kutadza kwakaitwa naBishop Eli. Mwari vakatobuda pachena kuti Eli wakatadza kutsura vana vake pamusikadzi wese yakadaita. Saka I'm going to punish the family. Which means Eli is not a good father to his family, but he still has got the experience to help somebody to hear God. Ukamujaja yeye kuti wake vana vane musikanzwa hanzwe Mwari hana by experience is what experience haugone kuiacquire kana usati waexperience chacho. Danger experience inodemanda time to learn. Saka uchiona izvezvi kanzi kune basa kuti munhu ane 10 years experience kana 5 kana 2 even uri qualified zvakadii hauna chimwe chaungaite kuti uve neexperience nokuti experience is a matter of time. Hauna mamwe mapepa ungatsvage kuti unzi wane experience. Experience it's a matter of time. Nzwa munhu akatsika goko rebhanana akadonha pasi. Shuwa paitika zvakaipa zvinorwadza. But aripo akasagona kudzidza ari pasi kuti andinonedza chii. Anogona kuramba achidonha. But paanotsika goko rebhanana akadonha akariona kuti ndiro. Next time akaona pane goko rebhanana haachadonha. Why? Nokuti kudonha kwekutanga kwamuticha experience what to avoid in the future. So there are times that you need to learn some things when you're still down. Pane zvinotongodzidzwa munguva yekuoma kwezvinhu zvisingagoni kudzidzika kana zvinhu zvinobvira zvadaro. Eli, the bishop, ichokwadi kuti haasi kupa vana vake discipline pakereke. But guess what? By experience, he knows the voice of God. The danger never sometimes God has called me in this season. Ndoba ndafungidzira kuti vese vakambodanwa hapana iripo tisinonyanyukuomba tiri very active tine revelation tine chii. Pane side harichaita miss if I don't learn from the elders. Pane side randichapotsa if I don't learn something from the elders. Vangangodaro vasingashandiswe semashandisirwo atiri kuitwa nhasi. But by experience vane zvinhu zvavakadzidza muna Mwari zvandinofanirwa kudzidza mune ranhasi. Izvo inzwa era somebody long back was meant to be something good for you to learn. Why? Nokuti tikaziva mistakes akaitwa nevanhu kudhara tatopa level iri nani hati repeated the same mistake. Kuda kuti ndatenderwa kudzidza kubva pamistake yemumwe. Zvoti mistake yemumwe nyangwe akakanganisa is good for me. Nokuti handisi kuzokanganisa the same thing. Nokuti ndakadzidza kuti iye paakadai zvakadai. Vashona vane idimikirana kuti tsumere kuti kugara nhaka kuona dzavamwe. Which means kune chimwe chinhu chaunofanira kutanga wamboona zvinoitika kune vamwe. Usatange kuzviita nokuti ukadzidza kubva kune vamwe you know how to handle yours.
So the Bible said Samuel was ministering before the Lord under Bishop Eli. But verse 7, but the word of God was not revealed to him. Salamwalipa wakataka kutaura naye. Aito manya. Achimanya kune munhu asiri kutaura naye. Achienda kuna bishop kuti mandida nere mfundisi. Donza aiwa dzokera futi mandida nere bishop. Aiwa andina wandida nere bishop. This time usauye kuno. Ndaziva kuti ari kukudana ndiani. Mwari. What did Mobata experience na Eli? Because Eli voice na mwari anakurinzwa nechiti Samuel. Ainzwa voice nekuti Samuel ndi Samuel. But in the Eli agona kungozvipika kuti God is calling this young man. In the Eli akukasika kuzviziva kuti ukaona mamhanyira ari kuita mupana nemunhu wacho aruramba achimudana nedhimunari kureva kuti izvozvo Samuel hakuna kwaaigona kuzviwana dai Eli asina kumudza kuti God is speaking to you. This time ukanorara pasaidi paareka utaure uchiti muranda wenyu akateerera taurai shoko. So arikupa breakthrough calling yemukomana anonzi Samuel is Bishop Eli. Ukatarisa type ya bishop watautaura nezvake bhabha rinoti hanzi angatokura kwegura meso akasanya tsoni. That ane imwe physical challenge iri paari, but spiritually is a man who can teach you and you can learn something from him. Danger yataita ndeyekuti we forget kuti in the things of God there is knowledge you acquire by reading, there is knowledge you get by revelation, there is knowledge you get by experience and experience alone. Izvozvo by experience. Zvinoda kuti you digone kuunderstanda kuti the elders we have today vane zvavakasangana nazvo nokuti Mwari haana kutanga kunamatwa nhasi, akatanga kunamatwa kudhara. Mwari haana kutangira pandiri, akatanga kare. Kune vanhu vafamba nekuona nekudzidza nekuziva zvaitwa naMwari zvekuti ini ndikauya nhasi danger iripo ndeyekuti he is the same yesterday, today and forever. Kureva kuti kana akada kuita chinhu chitsva nhasi chine basis yezvimwe zvinhu zvaaimboita kubva kudhara. So Eli is a bishop and my challenge is high now. Bible writes he was now old to a level which he could not see, yet he taught somebody to listen to the voice of God. Iye pachake muriye kwake pachechi ipapo is a failure according to ministry. Why? Nokuti nyaya ndozopiwa Samuel ndekunzi mudhara vana vake ndoda kuvauraya nechikonzero chekuti vakaita zvivi zvakanyanya, ende pazvakabva nezvekuti iye Eli the bishop haana kugona kutsunga vana vake, but nyange akakundikana kune vana vake, he taught Samuel the truth. Samuel was mentored by a bishop. And mamwe mafailures nema challenges kuti kuatarisa, you need somebody special. Can I help you on this one? Mukadzi anonzi Ruth, munhu waakatevera anonzi Naomi vachienda kuBethlehem. She is more like a failure, a refugee. Akatiza nzara kuBethlehem akapotera kuMoab. But munhu ari kutiza nzara achienda kuMoab, she is on a mission. Naturally she is a failure, a refugee, mupoteri akatiza nzara kuBethlehem akauya kuMoab. But spiritually she is on assignment. Saka wabono ewa papa akandidzokerai handikone kukuberekerai murume anokurorai akati ndokuparidza ndikuvanzira vanhu hapana chichabuda. Yet spiritually pane chinobuda. Inyaya yekuti you are failing to see beyond the challenges and the moon. Nokuti she is still on mission despite kuti akafirwa, despite kuti akatiza nzara, but God is doing something through her. It's why Boaz asi kuzorora munhu anenge auya kuBethlehem. Boaz anorora munhu anenge auya naNaomi. Nokuti nyaya iripo ndeyakinsman redeemer ndenhaka. Haugari wenhaka wongoonekwa uchifamba unovhetwa kunzi wakazemberana nani, wakauya nani, une relationship nani. Nhaka ine chekuita nemafamilies. Kurati dai kwakauya musikana ari beautiful haaigona kuattracta Boaz. Nokuti chakaattracta Boaz haisi beauty, irelationship. Nokuti aigara nhaka. Nhaka uone kuti munhu akanaka unongoona kuti akabhurorwa kwedu zvatovharana. Nokuti choice yehama yako ndoya yako. She was on a mission, but she had physical challenges, you can tell. She was on a mission.
Naomi was on a mission, but akauya ari a refugee mupote kwaka kwakanake atiza nzara kwava kuna chikafu, but pane vakafunga kuteera chakadaro vakasvika padera zonzwa kuti naiye akaropafadzwa akarorwa naBoazi vakava mugenealogy yaKristu, kureva kuti there are things we only get when we walk with others. And grace concerning what you are looking for. Genesis 13. Mwari havana kudana Loti, Mwari vakadana Abraham. But pavakadana Abraham, Loti wakatevera. Mwari akatoti ibva kuhama dzako uye kuno ndichakuita munhu mukuru chakuropafadza. Loti haana kutaurwa naye, but akatevera chataurwa nacho. Genesis 13 inoti mombe dzaLoti dzakawanda, mafuro akatoita mashoma pakati paLoti naAbhurahamu. Indava Loti ari kuropafadzwa zvokuti mombe dzinowanda iye asina calling, kureva kuti chiri kupa grace nefavor pazvipfuyo zvake nezvaanobata. He is following somebody. Kune zvinhu zvekuti ukasatevera vanazvo hauziwa, nekuti zvimwe zvaunofunga zviri kudenga hazvisiko, zvakaunzwa pano kungoti zvakasvikira kwausingafariri. I know Elijah was a pioneer. Hatina kunzwa Elijah kuti akateerani akamentwa nani, but one thing I understand, Elisha followed Elijah. Maybe you are a pioneer, so you are not meant for this gospel, but there are some people because you need to follow somebody. Chiri kudiwa na Elisha ndechemweya, mwari wacho ndiye mweya. Aigona kuita fortnight 40 days achinamata kuti Mwari chamakapawo munhu wenyu ndipeyo. Aigona kuita zvaangaite, but chaakangoita, he followed somebody. As simple as that. Judges chapter 16. Murume anonzi Samson akauraya vanhu vakawanda abviswa maziso, ende akanamata kuti Mwari ndidzorerei simba zvakare. Iye asina maziso, inde asina kuti atumwa prayer request kuti simba handisisina uye maziso ndabviswa. Inde asina kuti Mwari ndidzorerei maziso, akati Mwari ndipei simba. Ko haunamatire meso ingoni une shortage. Samson ari kuburitsa pachena kuti tinonamatira zvisipo, zviripo tinongosubmita mazviri zvinotishandira. That's why akati kune kamwe kamukomana, take me to the two pillars of the church. Akatungamirirwa akabatwa ruoko. He is powerful, but he lacks direction and sight. Which means kune zvimwe zvisiri pauri zvaunofanirwa kuzvininipisa kuti uzviwane nokuti zvitori pedyo newe. Hazvisi kudenga. Samson usanamate kuti Lord show me. Kana pane vanhu varipo, take me to the two pillars. Kuti humility ndowekamupa access kumaresults aakabuda nawo. The Bible says akauraya vakawanda parufu rwake. Chakabva kuti auraye vakawanda, munhu akagona kutungamirirwa iye aine power, but aiziva kuti hatina direction. So there are times yekuti you are powerful, but you lack direction. Inenge mombe ka, dai mombe yaiziva simba rainaro, hakuna munhu aitungamirira mombe. Chinoita kuti vati kamufana tungamirira mombe, vari kuti havatsani vane power, but havazivi kokufamba nako, iwe chiratidza iwe ndiwo wedirection, hava ndove power. Samuel is being called by God, but he's running to a man. Samuel haasikudanwa na Eli, ari kudanwa na Mwari, but anomhanya kuna bishop. Inofana kuti bishop pabudira mwana pachena, nokuti vamwe vakaona vanhu vachimhanyira pavari havazoendesa vanhu kuna Mwari. Acts chapter 8. Saka muranda wakandase paakabhabhatidzwa naFilipi mvura, zanzi vachibuda mumvura vakava nemufaro, and the spirit of the Lord took away Philip. Philip akadisappear. Indamo Mwari matuma Philip kunominista mulife yemunhu, achingopedza mobva mati adisappear. Mwari vada kuedza kutaura naPhilip kuti assignment yako kana yapera, there is no need for you to be in his life. Kana wamupa Jesu, ngaachifamba naJesu, kwete kuti wamupa Jesu iwo zvipawo futi pari. That's why Mark 11, varume vakatumwa kunotora dongi, havana kuritasva. Vakauya naro vakarisvitsa kuna Jesu, Jesu ndiye akarigara. Problem yedu isi tinatumwa kudongi, touya takarigara futi. Zvokuti kunosvika kwaJesu kwatorisisade raneta. Wasapane baba unoremerwa nechechi zvokuti unoda kunamata kuita kusiya. Iwe chikuti nokuti zvaJesu zvakareruka, ndoimwe sign. Come unto me, and I'll give you rest. Carry my yoke
for it is light. Joku rangu rakareruka. Ndakati ukangonzwa watakura richirema usashinge. Iye akati saini yekuti nderake kureuka. Ukanzwa rarema unongotura kubvunza bishop kuti hamuna kuzotopa here zvimwa. Nokuti iro randinoda racho raJesu. Akati muisaini yekuti nderangu. The burden is light. Unosati kune vanhu varemerwa nechechi zvokuti havachada kunamata. Varemerwa namufundisi kwete nemweya. Christmas ya baba, independence ya baba, ne independence ya kumana. Vanoremerwa. Birthday ya munhu wamwari, Christmas ya munhu wamwari, independence futi, Easter yake. Zvino madzimai taura zati aida kuenda manje. Mafoti ari kudiwa nditoriwo 40 pachangu. Mwari kutorisa ndine 40. Amen. Samuel was ministering to the Lord under Bishop Eli. 1 Samuel chapter 3 verse 1. Verse 7 says, and the word of the Lord was not revealed to him. So can it danger you don't know God, but you are already in the house of God. You are already serving and ministering. Yet the truth and the knowledge concerning God is not yet in you. Danger Eli is a great man, we need to thank him. Nokuti nyame Samuel aimanya kuna Eli. Eli hana kuzvikudza kana kuda kutora position ya Mwari. Akati support uchiuya kuno Mwari wacho akutaura newe uri muno. Problem ye generation yedu tinoramba tichimhanya kuvanhu vaMwari. Vanhu vaMwari havachatidzidzisa Mwari kuti apoda achitaura honest. Eli ari kutoti kuna Samuel, usarambe uchimhanya kuno wangu ndiri mufundisi wenyu ndiri pachechi. But Mwari ndi Mwari wakuti anogona kutaurawo newe. Ndosaka akushaedza asina kubvira anditi taura nempano. Saka inzwa Samuel chidzokera unovata masaidi pareka. Vakakudana unoti muranda wenyu akateerera taurai. But munguva yedu tikangoziva kuti uri kumhanyira kuno. Unoshaye chimhanyira kuno. Teaching yekuti munhu ane neukama naMwari anamate Mwari anzwa Mwari. Hakusisina. Unotoona nakaungana pachechi vachitsakamirira anonzwa Mwari. Kunzwa Mwari haasi magifts iraiti yako nokuti uri mwana waMwari. Amen. Kutaura naMwari kutaura nababa wako. Haasi magifts, marights, ikodzero dzevana vaMwari kutaura nababa wavo. Saka vanhu vakasadzidziswa the voice and the language of God, vanoramba vachimhanya kuna. It's good to have a man of God, but don't replace God with the man of God. Amen. Saka achitongonzi man of. He's not the God of the men, but he's the man of God. Saka Moses paakafa vanhu vasati vapinda Canaan, Mwari ana kuti hamuchapinda man of God afa. Kana man of God akakundikana, there is God who can still take us there. Amen. Relationship yevanhu naMwari yashoma. Nokuti type yevafundisi itisu taita sekunde hatimve scripture. Thank God for this kind of a bishop. Anike John the Baptist. Vanhu vakauya kuna John zvikanzi ndiwe. He was so popular John. Vanhu vakamhanya kwaari. Ndiwe here. Ndanzi aiwa handisini. Zvakaoma ufunge kuti waita mukumbira vanhu vazara kwauri, wozovapa vhangeri rekuti pamauya hapasiri, ivo vatembozara. Ndozvipo kale, vachiva nezvinhu zvavo vachiti, wega unyasana kuti ngavaramba vachiuya pano. I'm your last pastor. Kana nematestimony acho chechi so. Pandakasangana nemunhu waMwari, pandakatanga kupinda pano, hapana ari kusangana naMwari wacho, hapana ari kupindwa naMwari wacho, paakapinda pano, which is a blessing. Pandakasangana nemunhu waMwari kwete naMwari wacho, ukatoipa testimony yekuti Jesu akanaka andishandura, unotanga kutaura zvisine nechechi yangu. Unoona kuti aiwa takadanirwa muranda wake. Saka kumachechi vakazara ka. Kunana Samuel vari kuita minister to the Lord, but the word of the Lord is not revealed to them. Ipapa handisi kusubstitute honoring the man of God. Because there must come a level yekuti uri Samuel pamwe pacho hauchamhanya to the man of God. God is now talking to you. You must get the revelation of the voice and the knowledge of the kingdom. Uyu bishop namutenda muhamvana amanya 3 times. Akaunzwa kuti aiwa ndimwari munototaura muripo paawene ofisi kuno.
As long uri paside bareka uri presence yake, he can talk to you. Aite via bishop kana prophet. Anouya kwauri. Why say Mwalibada Kushetsa Samuel direct? He was just close to the ark. Ark yango represents the presence of God. Kuleva kuti ukava in his presence, he can talk to you. Achisi chipo, tandoni chipo zvacho unotaura naye. Ikodzero. Chinhu chinonzi right chakasiyana nechinonzi gift. Asi chipo. Kana kuverenga Bible achisi chipo chido. Vanoverenga vanhu vane zvipo zvacho. Kuverenga chido hachisi chipo. Kune chiri missing one. They are ministering, but they don't know God. Mwari baba kumushedza kuti vachishanda naye. Don't be confused. But the best Sabbath was ministering to the Lord under Bishop Eli. Kureva kuti pane zvaaita zvemuchechi achiita zvinofadza mufundi. Mwari pavakada kuchishanda naye akuprova kuti handikuzivei but muno ndiri kurova basa. It's like the book of Isaiah chapter 6. Isaiah chapter 6 anoti gore rakafamba mbouziya ndakaona Mwari. Mwari vakati ndotumani. Isaiah akati ndiri pano nditumei. Ndiro zikabva nebvudzi remoto panauta yaJehovha ikapisa muromo waIsaiah ikamuti chienda. Kana Isaiah achinzi naMwari ndotumani. Chapter 6 kureva kuti from chapter 1 to 5 haana kutumwa but ari kufanirova. Mwari hasati vatuma munhu but munhu ari kufanirova. Inzwa chinonzi calling kudanwa. Chaunodanirwa isaini yekuti hauna information uyati kupe unoisvitsa. Chinonzi calling kudanwa. Calling hakusi kutumwa. Kudanwa. Ndopa chinhu chacho chiri simple. To be called. Just come. Inonzi calling it. Kudanwa. Hakusi kutumwa. Sa problem inoita munhu ndeyekuti akaziva kuti ane calling haachauya. Akutofanirova. Chawadanirwa inyaya yekuti hauna information yaunofanirwa kuendesa. Saka hondo dzekutukana kumafundisi nekudii hazvina kuti havana calling vanayo but haana kuzoudzwa namugara kuti unotaura zvakati kwakati. Saka ukangofungidzira kuti une calling even uinayo ukatanga kurova unorova vamwe. That's why waona kuti Isaiah paakati nditumei Mwari havana kuti enda vakaudzangirozi kuti chitora vhunze remoto usote muromo nokuti muromo uyu wanga uchitopisa vamwe. Handidi kumushauka kana huku ichipiswa muromo isaini yekuti iri kudya mazai. Kuti airova rekutoti zvinhu hazviwanda ari kutotapudza vanhu vacho vanofanira kutendeuka. Iwe vasati vapiswa muromo unowanzwa kana vakushumira vanokupisa zvekuti ikotoda kudenga kwacho saka ndiende kana zvakaoma kudai hakuende munhu. Kuno munhu utotapudzwa. Unonzwa yaunopinda iyoyo haisiriyo kwakazodayo unonoti pano ka huku yakurova mazai. Eli is a bishop. Ane knowledge yandati iwe kwatiri kana pane vashumiri or anyone in the body of Christ. Samuel ane chido nezvinhu zvaMwari but haana the knowledge, the experience yekuziva the mind or the voice of God. So panofanira kuita munhu anomuudza kuti ari kukudana uyu ndiMwari. Haasiri iye ari kudanwa Eli but anofanirwa kuudza ari kudanwa kuti akudana. So Eli hainayo experience. He knows the voice of God. He knows how God calls people. Hongu Samuel ndiada kupiwa message nyowani but patangira strength nekusimuka kwa Samuel is the experience of the elders. And anazvo zvekunongedzera pana Eli zvinoita kuti asagone kumuteerera physically, spiritually. Bible rakatonyora kuti iye akakundikana kutsiura vana vake. Akakundikana kutsiura vana vake. Mwari akatoti kuna Samuel, uudze Eli kuti vana vake ndiri kuuraya nekuda kwetsika dzavaita dzinonyangadza Mwari pacheche paShilo, nekuda kwekuti baba vavo Eli vakatadza kutsiura vana. So there is a side ya failure but you can still learn from him. Pane side la failure but pane side rekuti he can still help you to stand. So ukapota uchitarisa utera nekukundikana kwevanhu, sometimes you miss chaanogona chakaiswa naMwari to help you.
Kutsvaga ari perfect kuti akudzidzise. Hakuna. Elisha paaiteera Elijah. Kune vamwe vanonzi masons of prophets vaiteera vari kure. Anakaiverenga. Havadi kuva too close to be associated. Why? Ane record mudharaunda. Ari kutiza mukadzi anonzi Jezebel. Akauraya vaprofita vaBhaari. But ane record yekutiza vamuhambuya. Kunoti musociety news dzakatofamba kuti is a failure. So angatize mukadzi gentleman rakadai so. Ari kutiza hake, but he still carries the double anointing. And I always tell you, kutiza kwa akaita zvino kuti haagoni kurwa. Zvinongoreva kuti is too big for that battle. That's why I know kuti anointing iri paari paakaisa pana Elisha. Elisha akatora futi muzodza kuri paari akaisa pana Jehu. Jehu ndiye akadhira na Jezebel, Jezebel akafa. Which means Elijah ari kuti I'm too big to fight with you. Unotoda the third generation from me to kill you. David akauraya Goliath. But David akatiza Absalom. Giant ndiani? Absalom kana kuti Goliath. But indava munhu anouraya giant achitiza mwana mudiki. Kutiza kwa David hausi utera, haisi weakness, revelation. Saka uchaona David paakatiza Absalom, kwakazoteera shoko kuna David kuti Absalom aenda mumuta akafa. Zvimwe zvinofane kutizwa. Resist the devil and you will flee. But free from the lust of your youth. Tiza kuchiva kwenyama. Kune zvinotizwa. Jesu chaiye abereko. Herode aida kuuraya mwana, Matthew chapter 2. Vhangeri rikatouya kuna baba vake Joseph. Tiza ine mwana. Nokuti Herode ari kuda kuuraya mwana. Mwari wamasimba ose anoparidza kutiza. Anozoti Mwari ane power. Mune vhesi akatotipa vanhu vake kuti tiza itofira mahara. Anofa mwana. Matthew chapter 2. An angel spoke to Joseph. Herod is after the boy. Run away with the boy. Vakanopotera kuEgypt. Inda Mwari aparidza kutiza. Hazvino kuti weakness. Variko message yakazoteera futi kuti chidzoka Herod afa. Zvimwe zvinofane kutizwa. Ai Mwari akatibatsira mugeneration yedu. Bishop vanhu vanenge eli vashoma. Vanoudza vanhu the truth to worship God. Vanoreveal God to people. Nowadays we don't reveal God to you. We reveal the anointing of God to you. That is upon my life. Anointing ine munhu waMwari, anointing emba medu, anointing ine baba vedu. Kokuziva zviri muna Mwari wacho anonamatwa. Tinotoziva kuti iwe ukatoziva ndakuwara. Reganipatsana ngori. That's why Jesu ari pamuchinjikwa akadanidzira nezwi guru, mucheka waiva mutemberi ukatsemuka kubva kumusoro uchiuya kuzasi. Mucheka wanga uri wei wekudivhaidha vanhu. Wainamatwa in two dimensions. Kune vainamata muhall of the Holy presence yaMwari, pogoita mbombera yaizoudzwa nevanonzwa Mwari. Saka Jesu paakauya akayabvisa that line inodemarketa vanhu. Nokuti through Christ we are all a royal priesthood, peculiar people, chosen generation. You can now approach the presence of God with boldness through Christ Jesus. So Jesus ndiye akauya kuzobvisa that gap so that tione access to the Father. Why? Nokuti kune zvaitwa kuno. Maiti mukapa vapristita zvipiriso vouya kuseri vopira Mwari wavo. Ndo zvakadhileya Hana pabarenesi yake. Nokuti vaipa zvipiriso vanga vasingape Mwari. Bhaibheri rinoti Hofini naFinehasi vaitodya zvakakorera paatari. Kunoti Mwari ndiye aitotsanyiswa. Vakomana vanga vasatsanya vaishandisa riri denga racho chairo. Uye achitoti ndiri kupa double portion, vakomana vachirova double kusero. Inzwa. Kana maiti pa zvipiriso touya kuseri toti tapa Mwari tudzoka kuno, haugone kundivheta. Zvatambwa kuseri kweketeni. Saka Jesu paauya arida kuti keteni ribviswe, ndiye akaritsemura. Odha yekutsemura yacho inotobatsira isusu. Kana Bhaibheri richiexplaina kuti mucheka wakatsemuka kubva kumusoro uchiuya kuzasi, kuitira vanhu vasazovenga vana vesangano kudhima bvarura muda kuona kuseri. Kana zvatangira kumusoro kuroti Mwari ari kutoti ini ndinda kutopa vanhu access, havasi vanhu vari kuzvitsvagira. Saka musanetsane nevanhu.
ndini Mwari ndakutsvaga vanhu kuti vachiuya kuseri. Keteni rakabvarurwa kubva kumusoro. Nokuti kumusoro hakuna anosvikira. Nokuti likabvaruka kubva kuzasi tinoiswa pasi peshambo kuti ndimapana muda kuona zvatiri kuita kuseri. Saka Mwari ari kutirwira kuti aiwa ndini ndichabvarura kwete imini. Ndopatiri kuwana access yakupinda in the presence of God. So danger yatanayo in our times. Keteni riye rakusonwa futi. Vhangeri rako ndere keteni unyatsonzwa kuti panotoiswa fence. Holy ground. Keteni ndiye radzoka. Haungopinda hazviite. Presence yaMwari kunzi holy ground, God is holy. Kunzi zvina Mwari mukati zvitazviisa fence. Iye Mwari wacho aina matwa nemapriest kuseri kweketeni. Akatsemura keteni zvitasona futi. Fence negate. Twendi kupinda. Kumana munoti kuwadza mudhara akabvarura mani. Mudhara akatipindewa kumana kuindawa. Iye Mwari anotoda kuti apota achitaura newe. Anoda. Chese chaikudzivisa akachibvarura. But nguva yatiri munhu anenge bishop Eli hakuna. Eli ndamuda ufunge. Atoudza Samuel kuti ndiMwari ari kukudana. Ukadzokera munopedzerana unoti shetaura muranda akateerera. Haana kuti kana akuda kutaura undishedze because protocol mfano ziva protocol dzechechi yako. Ziva madhara ako. Atidi wafana wanongojamba protocol dzechi. You can hear God. You can pray to God. You can talk to him. He is your father. Haisi vaya inini is through Christ Jesus wakagamuchira. You can talk to God. Iro rivhangeri iro rikashoma kuti uripiwe. Nechikonzero chekuti rinoita kunge ratitadzisa kudya. I will always give you this example. Ukaenda kun'anga. Chinopa kuti n'anga iite mari kukipa masecrets. Haambofaka kudza kuti mutu uyu ndewo zvakati. Anongokuti dambudziko ndere uyu unopiwa wakaoma. Kuti kana usasuspect kuti kana uri munyoro ndeupi unopiwa kakaoma zvekuti kana kakwati. Kakuti wega ufunga kuti muti upi unongoti ndizvo. Why ichidaro n'anga? Masecrets iwa mari yake. Azviite kuti n'anga ikubate ruoko waenda kuti wanetseka muzukuru yako nande mukoma. Uyu ndowe musana. Andiri kuona type yemuti wacho nemashizha acho. Yakuno. Uyu ndowe kubasa. Kana uchida promotion unongotora kamuti akaisa muhomwe. Akatodaro matu n'anga. Atobuda basa nekurivhila information. Nokuti imwe mishonga yawo unopiwa muti wacho pamba pako urimo muyati. Ukaziziva uyateka. Indakati ndinyanyo batikana neng'anga zvangu. Ndinobatikana nemunhu anoendako. N'anga iri nani pane munhu anoenda kun'anga. Why? Ukaenda kun'anga haisiriyo inokubatsira. Inosvikirwa nemweya wemunhu akafa. Kuda kuti rutokudza kuti imi makafa saka mirirai vamwe venyu vakauya mutaurirana. Ini ndiri mupenyu handimo program. Kana kundinzwera. Ino zatu wakatofa zvako simirira mumwe wako mutaurirani. Ina handimo program. Icho itopedza kukushandira ndokubvunza kuti vati chifo sekuru. Utovati pachenyu. So ku negative world secret yen'anga ndo mari yake. Kingdom ya Mwari we are anointed and given the grace to reveal the truth to people. Not to hide anything. To reveal scripture so that you can do what God says. And you can hear God on your own. And you can pray and worship God on your own. That's the mandate takapiwa. To preach the truth to people. To empower people. Kwete kuti ndive munhu ari powerful. Inzwai. Kunamata kuya kuzoitwa empowered. To know the truth and apply it. Hakusi kuya kuzoziviswa kuti munhu waMwari ane power. Ezvo mazuva ano izvi. Chaiyo order ndeyekuti muveone power. Chatinotyira kuti uzvizive. Hauzouya kuno. Funga uchinamata wega achikunzwa unondidi. Ati akapota asingakunzwa uchimunzwira kuno. Ma20 ndokukwadza hani pakusiya. Toma wanonwanika. Wanonwanika. Eli. Aigona kuva nemagatsi ekuti mufana wamikana usingazoti ndana kutaura handetesi togara pasaida akataura nichikudza ati he became a best preacher. He revealed the truth to the boy.
We need such men of God who can reveal the truth to the congregation. Inzwa, Mwari akatendeka akarongeka. So we are meant to tinwe mukaka wa makwai. Paulo unoti anofudza makwai anofana wanwashi mukaka. Problem yedu ndeyekuti hatisi kufudza. Saka hana mukaka satiri kudya makwai acho. Anozona patsitsi yandi chechi yanditsenga. Akuchaniwa mukaka wa makwai kukutoro hari makwai acho iwo chayo chayo. Unobroka kani chechi wende zvekutamba. Kurikurohwa makwai kwete mukaka. Nokuti chinoita kuti ati tinwe mukaka. Basa rinotanga kuno. Ndinotina kwai kumafuro. Rikadya mafuro akakwana harishaye mukaka. Rikashaya mukaka ndorirova. But the problem indeyangu. Nokuti handigone kuwana mukaka kana ndisina kurifudza. Yes. Murume anonzi John aigona kutoenda nenyika. Nokuti vanhu vakatenda John even kutodarika Jesu. That's why John paakaiswa mujeri. Zvanzi naHerodhi aitomutya. Nokuti John was a favorite to people. John was a voice, a commander, blessing the favor in society. But vanhu pavakaenda kuna Johani, ndiwe here? Vakati aiwa. Imagine vanhu vauya vachiti ndiwe here? Uriwo zvako. Pamwe chibaba ndini muchaenda kubifuti. Unaziva kuti Max 16 vakadzi pavakaenda kuguva vachida kuona Jesu, vakasvika asiko. Dombo rakabviswa, vakapinda mukati, zvanzi vakaona mune murume akapfeka zvinopenya, akavaudza kuti muri kutsvekirei mupenyu kune vakafa. Murume anga ari muguva haasi Jesu, but ari muguva raJesu. Vakadzi vatouya vanongofunza kuti ndidzo. But uyu ane chokwadi chiri pachena kuti aiwa ndingangodaro ndiri munzvimbo yake pamuri kuda kumuona, but handisi. Kuitira kuti musamuzore mafuta aJesu haasi Jesu, angori muzvinhu zvaJesu. Munoziva here kuti vanhu imimi isu tine access yekutaura naBaba. Zvarikutaura si zvechechi ndezvekingdom relationship. Tine access yekunamata Mwari achitotinzwawo. Iwo zvauzvo hachisi chipo, ikodzero. Uri mwana waMwari kutaura naBaba ikodzero. Achibhadhariswa relationship, ukama. Jesu wakatenda akakupa ukama naBaba. Baba vanopota vachitaura newe uchinzwa muchiwirirana. Kutaura naMwari hachisi chipo, ikodzero. Uri mwana wake. Saka dzimwe nguva taakutya kuti mukataurirana ikoko zvisina inini mukati munonduraya nenzara. Nokuti munofanira kugara mune nhamba dzangu kwete chokwadi cheshoko. Nhamba dzangu. Atonzwa mumwe achifara. Nhamba dzemunhu waMwari. Aiwa hazvina kuipa hazvo kuva nenhamba dzake. But kuva naMwari wacho is the best. Ukava nenhamba dzake, network inombotinetsei. Ukava nenhamba dzake unogona kushaya mari airtime zvichinetsa. Unogona kusafona. But iye Mwari wacho anoti call unto me. No airtime. Direct. Free. Hear me very well. Church ikashaiwa a leader like Eli. Nosona futi kete. Tinongopota tichimhanyiswa. Izvezvi unotomhanya iko. Pane zvaitika munhu waMwari. You can hear God. He's speaking to you. Inzwa. Uyu aticha Samuel. Kuti ndimwari. This time ukadzokera. Taurira naye. Usapote uchitsvaga inini. Taurira naye. Ichitaura Ishe muranda wenyu akateerera. Mwari ndokubva vamupa message Samuel. Eli with all humility. Ndokubva aenda kuna Samuel. Although ndakuticha. But waudzwa information yandisina. Although I am your teacher. Do you know kuti natural teacher akakuticha wewe? Anogona kusara achiticha wewe ukatova president kana engineer. Unogona kutoita pass level ya teacher wako. But you still need to respect him because ndakakusvitsa to that level. Saka Bishop Eli vakatoenda kuna Samuel wakati mfana mtakambotichana, that's true. But yawapiwa information handina. Usandivanzire zvataura. Usati hausati waita saka tinashuwa newe. Ndezve anditaura zvechechi, nditaura kingdom. Kana Mwari vakakonzera dhongi remuprofita kuona nekutaura, zvoreva kuti pamwe pacho vanhu vatakagara vanotenderwa kuona nekutaura zvaMwari. Uyu manje aingorova kuti prophet ndini, hakuna umwe anoona. Prophet this time kuri kuona madhongi.
It's by grace kuti Mwari vangosarudzawo dhongi rimboonawo. Dhongi ndo rakatomira rikati munhu waMwari hakuendeke. Kwaita mutumwa nebakato. Iye achitoti handei munhu waMwari pane paasingaoni. Panoonekwa nemadhonga akagarira. Yes. Saka akashaya revelation. Hati thank you. Anoita sei? Saka uchiona vakakutsikirira kuchechi kwenyu nokuti uri kuona. They don't have the revelation concerning the things of God. Bishop Eli vakaenda kuna Simon wakati mfanano yawapiwa hii latest ndina ndiri bishop ndiri mu office ausati wane rank kana office but une information yawapiwa na Mwari usandivanzire. Samuel ndokuvati mukuru shuya tikudze Mwari ati vana venyu vari kufa makatadza kutsura vana venyu. Eli ndokubva ati kudi ana kuti so ndokudanwa reko kuti mada kupikisa isusu. Akati Mwari kana zvakafanira sekutonga kwake ngazviitike. Can you handle a message yapiwa a new pastor concerning you? It's hard. Kuti mwana wesangano wamarera opiwa message na Mwari kuti Mwari ada kukuzvambura unozonoti aiwa hanzwe. Some of message yapiwa iri against mentor. Do you know sometimes our mentors they make errors? But kana Mwari akatipa shoko rekuti tivatsure, it's hard for us kuti tivatsure. Madzibaba edu anototadzawo vanhu, but there are times yekuti ukanyanya uda munhu even zvaatadza uzvione nokuti love covers a multitude of sin. Hazvina kuti munhu akanzi is your mentor haite error. Saka uchionawo munhu ukaudza kuti baba wenyu wakanganisa pakati kuti touch not vanototadza vanhu. Moses akanzi pana Mwari pamberi pataura nedombo vanhu vanwe mvura akarova mvura ikabuda. Mwari vakati uchapinda hunzwe yeti vanhu vanwa. Saka vanhu ivava vanwa ukazovaparidzira kuti vanhu wa mistake vanokurova kuti tiri vanhu vemaresults hatina basa nezvaunotaura chero danwa nyota yapera. Tine vanhu mugeneration yedu vanoti as long ndaita testimony is a man of God. We walk by results. Even the devil can give results. Unofudza kuti devil anongoataka vanhu nekushayisa vanhu zvinhu. Pamwe pacho anotoshandisa giving. Ande kugarden raiden. Ndiye akatoparidza vhangeri rinenge rinotosunungura. Mwari ati idyai yese siyai uyu. Satani akati yese ngairohwe. Uye zvinoti uyu ari kutisunungura. Yese miti ngaitsikwe. Uzomita vatsano ndova nechokwadi vadi kuti munhu aomerwe. Famshera yakaibva itorambidzwa. Even the devil akati kuna Jesu ukapfugama ukandinamata ndokupa zvese. The devil also is a giver. Chimbo ya Moses naAroni padzakakandwa dzikaita nyoka nen'anga pavakakanda dzawo dzakava nyoka zvisati zvamedzana. Miracle nemagic same product. Saka sanditi ndinomuva nemaresults aya kanyoka tunyoka. Maresults kaya. But imwe imagic, imwe imiracle. Hear me very well. Message yapiwa Samuel is not a good message to Eli. It's God's message. Ndopa unofana kutsvaga difference ye good message ne God's message. It's not a good message kuita wako kuti Mwari ati makatadza kurera mhuri yenyu saka vana venyu vachafa. It's not a good message, but it's God's message. Eli is mature. Ndokubva ati aiwa kana ai Mwari kuri kutonga kwake nemaonero ake zviri right. Ndiri ani ndingapikise Mwari. We need such people who can even accept correction no matter the higher possessions because they respect the word of God. Izvo zvichatadza kumuva nenyaya iyoyi yekuti vadiki vari kuti toda kuenda nayo kure, vakuru vari kuti takabva nayo kure, saka kudhonzerana. Vada kuenda kure nevakabva kure, pane vasvika nevada kusimudza, saka kuzhuvana. Kuimprove hakusi kupanduka mani. Kuimprove hakusi kupanduka. I'm sure my time is gone, huh? Yeah, all set. Okay. Samuel ministered before the Lord. 1 Samuel chapter 3 verse 1. Verse 7. But the word of the Lord was not revealed to him, yet he was already ministering. Vakuru ukatangirwa nekupinda chechi usati wagamuchira Jesu unokuwadzwa.
nyaya yekunamata ndeyekutanga wava neukama naMwari wopinda muchechi. Hatiende kuchechi kunotsvaga Mwari. Saka uchiona Acts chapter 3, Peter akati kuchirema vari panze pechechi, silver and gold I do not have, but such as I have in the name of Jesus. Kuti anga atoona Jesu vari panze pechechi. Vanga vasingaende kuchechi kunotsvaga Jesu, vaenda kuchechi nokuti vanaye. Nokuti icho chinombokupa kuwana chechi usati wagamuchira Jesu. Auziva kuti zviri spiritual. Mweya inotoziva. Saka yakatanga yakuwanisa chechi usati wawana Jesu. Nokuti inotoziva kwaasingawanikwe but kuri kuchechi. Unambondinzwa here. Bila nzokorona. Chakasarudza chechi usati wawana Jesu chivi. Nokuti iye anotaura. Iye akava Mauri is the word. He tells you where to go. But iwe wakatanga watowana chechi yacho usati wawana Jesu. Ukati yove mchagreko. Kwa ukaenda kwa asiri. But kunotaurwa zita rake. Paulo apinda pachechi yepa Athens. Zvanzi akatosvika pakanyorwa kunzi kuna Mwari asingazivikanwi. Iri chechi kwaya yatoimba mufundisi aripo, chisiruzikanwa chi Mwari, but chechi iripo. Handizoti yainzi chii zita rechechi yacho, pando zvanga zvakanyorwa mukati. Pamwe padhoo yanga yakatonyorwa kunzi Christ Church. Inogona kuti vabati veDhehovha vasingabate vese zvavo. Unotozondowa mukati kuti mazita vasikubata vese. Akoko mazita anodhisiva ka. Ani muno muZimbabwe kune nzvimbo inonzi Canaan. Kwaifiridzwe. Kune Egypt, Canaan, Jerusalem. Uri dangerous kugara kuCanaan. Egypt iri nani. Pandofunga pavaitora mazita vaifunza kuti pamuCanaan ndo uchine mukaka. Maiwe, kuCanaan kune tsotsika kamwe asina kumira musha. Munhu anobva kwaifiridzwe Canaan aise kutamba nayo. West Jerusalem akukabika. Those are just names. Sachona nyaya hombe aise kuti wakapiwa zita ripi pawakabhabhatidzwa. Nyaya hombe ndeyekuti unorarama uri muzita ripi pawakabhabhatidzwa. You must be in Christ. Kana vakakuchinja zita vakubhabhatidza vakakuti Paulo aifamba neshoko ka. Iwe una zvauri kufamba nazvo, unoti hasiri. People must get the word of God revealed to them, whether by knowledge, by experience, or by revelation. Are you gifted to teach revelation? Must teach. An experience must teach the young people to hear the voice of God like Bishop Eli. Bishop Eli havana revelation, but by experience. Mfana mamanyira ari kuita nekudanwa ndimwari. Zikanzi mwanangu, kana washedzwa this time usatombotsvaga man of God. He is God talking to you. You are now a man of God. Why? Because you are close to the ark. Ukararama uri mpurari, he can talk to you. Mwari ngati mutsire vafundisi vanenge Joseph. Joseph vakoma vauya kuzotenga chibage, akavaziva, akavadzorera mari yavo musaka. Ivo vakauya kuzotenga, but according to Joseph, it was not for sale to them. Why? Nokuti ropa rake nerevakoma vauya nemari rakafanana. That's the mystery of the blood. Kuti kana wakatengwa neropa raJesu, it's not anything that is for sale to you in the kingdom of God. Unofanirwa kupota muchidzorerwa mari musaka. Manje anenge Joseph hapo yatombouya zvayo. Tikudzore une shuwa. Wototi namatirawo atidzore. Ndikati avadzoro ndiri kuvabatirira atidzore. Inda Joseph adzorera mari musaga achidzorera kuvanhu. Ari kutinzwa. Although musiri kuziva kuti ndiana chibage, but anacho nokuti anokuziva. Ukama ndo wakabhadhara kwete mari yenyu. Ukava neukama hwaMwari, some issues are of the blood of Jesus. Shoko rikasava revealed to you. Nepa unodzvanyirirwa unofungidzira kuti uri kubatsirwa. Osa munhu akadzvanyirirwa kwenguva refu anopedzisira akusaidhi kwemunhu anomudzvanyirira. It's biblical. Judges chapter 15. Varume vakaJudha vakatora rope tunyowani vakanosunga Samson, akabvunza muri kundisungirei? Zvikanzi auzive here kuti tiri pasi pevaFiristia, uri kuvaita sei? Ivo vekwaJudha varezerwa munhu naMwari kuti avabatsire, ndo vakatenga rope nyowani dzekusunga mubatsiri. They were now against Samson, the man of Judah. Munhu akaoppresswa for a long time, he no longer believes in himself. Tidzokeka kuAfrica, tidzokeka kuZimbabwe, yona is the same.
takadzvanyirirwa nguva refu zvekuti tadzvanyirirwa takarwa navo tasununguka tati we are now open camp. Unoziona kuti vanhu vamwe chetevo vatakarowa nepfuti vati kuti dzokai futi. Why we believe in them? Africa does not believe in themselves. That's a dangerous thing. Sure. Mulungu watakatirisa naye kudhara ndiwo takatomira dayadzoka zvaita. Unoziona kuti we don't trust ourselves anymore. Ukaoppresswa for a long time, you can sympathize with your oppressor. The power of the oppressor is in the mind of the oppressed. Simba remudzvanyiriri riri mupfungwa dzemunhu anodzvanyirirwa. As long vachiti bhita uku, vanofanira kuramba vachidzoka. Ndovatakatomira kaisi. Asi hamuna kuvamirira, vanofanira kuuya. Ndoda kuti zvinhu zviitika. Tiri open, they must come. Takarowana navo vanofanira kudzoka manje. Botapedza kuvarowa takazonoti takarowa kudhara. That's the mind of the oppressed. It empowers the oppressor. Chinodzingiswa shiri kumunda kwe achitaure chimunhu chewaya chinovhudai. Dzinga zvinhu mumunda ari kumba. Chamupa kusaenda kumunda kuzi my thinking ability is greater than of animal. Saka animal ndichaidzinga ndiri kumba. Kungoisa chimunhu chine heti chine ovhuro shodai. Dzinoswera dziri musaidi memunda chiti mune munhu anofamba mune munhu. Zvekuti pakazoenda tsoto nemunhu rinosvika kumhuka roti vakomana ndipai matwendi ndikubvisira. Unobvisa. Yeti musati mabhadhara haisi problem. Imind. Achifambe munogona kutodyira mugotsi chaimo chaimo. Mukatoziva kuti achifambe ende haasi munhu munotopinda mumunda. Kureva kuti imwe battle yatinayo is the battle of mind. Pamwe panobvunzwa ndi Satani haasi. Imi munoziva kuti Satani haana kuva Satani nokuti akapindwa nemweya wetsvina. Pamwe usati kwaende madhimoni Satani paakava Satani. Kurati kuva Satani hakutomboda mweya wetsvina. Kunongoda mafungiro. Bhabha rinoti wakafunga ndokubva atova Satani. Kwete kuti akagara akafunga. Mwari kumafungira wako unoita Satani manje manje. Show my time is gone. Oh, yeah. We can raise our hands. Father, we thank you for your word. Thank you for your grace and your favor. May your word be revealed to us by revelation, by experience, or by knowledge. Father, we pray, help us to hear you. Help us to walk according to your ways. Help us to be strengthened by the knowledge of the kingdom. Mwari makarangarira nyangwe na Samuel ari mudiki. Ukamutumira munhu unomudzidzisa kukunzwai. Baba titumirei vadzidzisi vanotitendera kutaurawo nemi. Titumirei vadzidzisi vanotitendera kukunzwai nekuita ukama nemi. Tigone kutaura nekuita basa renyu zvakafanira. Mazviita Mwari wenyasha muzita neropa raJesu. Amen. God bless you so much. We meet again tomorrow. Mangwana tiripo. Same time, same place. You can also